Pero mukandimaka Jesu anouya achiita mina inzwa ikamukarwadziwa neni Jesu anouya achiita mina wobodai zvakosvo hey anongoita mina moiwe anoite minana chero ukandivenga iye anouya achiite minana chero ukasvotwa iye anouya achiite minana chero ukasvotwa iye anouya achiite minana chero ukandinyima iye anouya especially patinenge tichitonyima apa ndo panoda Jehovha Jaire chero ukandinyima iye anouya achiite minana munoite minana